aiitika mamwe akaoma kuti ndiyakadzimana ndatozototizwa idzimwe wasikuru ndaigara nawo achiona zvaiitika wakuitawo upenyu kutanga kurara zvimurama akumuka akagekwa musoro ndikanga apaitika zvinhu zvakawanda masufa kubaya chona zvokuti muchimugarira amwe makarara kudai amwe agona kuona amwe ari kutodhonzwa nezvo zvambusiri kuone kundokuto makagara kudai ndizazvitori kupugeni zvokuti unotadza kuzvinzi zvichekuti Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Nasi tabuda takananga mumusha wePark Ridge unowanika kuKwadza naExtension. Ndinovimba kazhinji munozviziva kana tinge tabuda panenge paine nhamo nemadzudzu. Ndizvo zvimwe nenyaya yatafambira kumhuri yatanosangana nayo baba namai hati vagoni. Vane dambudziko rekuti vari kusangana nezvinhu zvavasingaoni, zvinhu zvinocheka amai, zvinhu zvinonanaira amai. Dzimweni dzenguva zvinhu izvi vanoti vanotombozviona mukati memusha. Tati isusu hatinganzwi nyaya yatosiya yakadaro, regai tifambe tinonzwa tiri paground kuti zvii zviri kutora nzvimbo, dambudziko iri rakatanga sei, uye rubatsiro rwavari kutsvaga rubatsiro rwakaita sei. Regai pari zvino ndichingamidze amai hati vagoni tinzwe kuti zvakambotanga sei izvizvi. Havana here zvichida pamwe munhu wavakanetsana naye akavaudza kuti muchazviona zvava kukonzera kuti vasangane nematambudziko avari kusangana nawo. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere. Regai tigare tichitaura naamai nababa tinzwe kuti zvii zviri kutora nzvimbo. Masimba here mama? Ndiri pangu makadiwa yenyu. Aiwa, inini ndinofara. Kuri sei kuno kuPark Ridge? Kuno kuri kurema, kuri kurwadza. Kuri kurwadza nezvino ndichambudzawo panyama pangu. Mama, ndiri kunzwa mabva matanga nekudemba kuti kunoku kuri kurwadza kuburikidza nematambudziko andiri kusangana nawo. Munganditsanangurira here mama kuti dambudziko iri idambudziko rei uye zvakatanga sei? Dambudziko rakatanga musi wa3 June 2022. Ndopandakangotanga kuchekwa nezvandakanga ndisingaoni. Ndopandakatanga kuchekwa nezvandakanga ndisingaoni. Kusvika ndakatambudzika ndakadaro kutsvaga kuti ndiwane pekubatsirika zvichiramba. Kusvika ndakambobva pamba zvekunogara Samoyi tichiti pamwe dambudziko rinochinja. Asi zvakangoramba zvakadaro kusvikira 2022, 2023, 2024 izvinota 2025. Ndikasvika muna June ndienda 23 years. Naro dambudziko richirema richirwadza. Zvamusingaoni izvi mama, sekutsanangurwa muri kuita kuti zvinokutambudzai, zvinenge zvichiita sei? Kubva zvandakatanga ndichichekwa nezvandisingaoni, makabva maita zvinhu zvinofamba panyama yangu kubva kutsoka kusvika pano pachipanda. Zvimwe ichibva nekuno kumberi kuzvichuya zvichikopa pano, zvimwe ichibvawo nekumusana zvichisvika pano. Ipapa apa ndo panorema, panorwadza pazvinenge zvichipinda. Panoita buburi ipo pana pakati pechipanda. Kana zvaakupinda panovhurika zvichipinda zvichiruma. Ndanzwa muchiti maitsvagawo mekuti mubatsirike.
pakatanga dambudziko iriri. Mama ifamba umu mama vane tsanangudzo here dzavaitaura kuti zvinhu zvamusingaoni izvi? Pamaifamba mama sekutsanangura kwamaita kuti maitsvaga pekuti mubatsirike, vane tsanangudzo here dzavaipa kuti zvinhu zvamusiri kuona izvi ndezvakati, kana kuti zviri kukufamba izvi ndezvakati uye zviri kuda chakati mukati meviraramo ye? Ini mandakafamba misi ndaingonzi muri kuda kushandiswa zvinhu zvakaitika pamuri ndezvekuti munhu akaita izvo zvaada kushandisa. Makambobvunza here kuti chikonzero nemhaka yei munhu yaroda kundishandisa? Zvaingonzi izvoni zvakasangana mugarisani neukama. Saka ndakabva ndatadza kuzvinzwisisa kuti zviri kuda kumboita sei. Sekutsanangura kwamuri kuita kuti munhu uyu ainzi ndeweukama, tisingataura hedu mazita kana kuti ndinenge, anga ari munhu wepedyo here kana kuti? Ipapo hapana pandakambofamba ndichijekesero kunzi ndinenge. Kwakangotaurwa kunzi pane weukama nemutorwa mugarisani. Mutorwa avhurirwawo neweukama. Ndanzwa muchitsanangura muchiti zvinhu izvi zvakatanga zvichindicheka-cheka. Zvaikuchekai panyama yenyu here kana kuti zvaicheka zvipfeko kana kuti zvainyatsofamba sei pakuchekwa? Ndaitochekwa panyama chaipo. Ndopandaichekwa panyama. Kufamba zvinotofamba panyama chaipo. Kana kuti uzoziva kuti zviri nemukati asi unotozvinzwa kana nekunzungu. Hauzoziva kuti zvinhu zvandakafambiswa sei. Saka ndatoona kuti zvakandiremera ndega ndatozvitadza. Ndopandakazonofunga kufonera King Mapofu. Ndakangomufonera akabva angoita ipapo haana kumbononokoma. Ndichangotiwo pamwe ndopane zambuko rangu kanani pamusitoro. Svika akazonondichitiwo kuna kukushumba. Ndichida kuzwisisa mama kutsanangura kwamuri kuita zvinhu izvi zvine here patinoti kana kuti zvinodzaurawo nemi kana kuti munongoerekana zvaakutokuchekai zvaakutongofamba? Pane here pekuti munomboti kana kuti kuhope pane zviri kuuya kwandiri zvichitaura zvakati kana kuti? Izvo zvinhu pandakatotanga ndakabva kwagokushumba ndakabva nzwisati. Ndizvozvo. Nzwisani ndakatorara. Zvotonyatsonzwa kuti nhasi pano ndaita sei? Ndarara. Ndobva ndati mandi. Ndobva ndarara. Chipiri. Ndobva zvakatanga kuita kunge zviri kumwayiwa. Nokuti zvinobva nekutsokomo. Zvaakuti zvinhu zvirungosvikomhara mumusoro wakutonzwa kuita sei? Kufambiwa. Wakutonzwa kufambiwa. Ipapo mugarisani akatouya kuhope kwangu achitoseka. Zvamunokuita hapana. Munhu uyu akauya kuhope mama, makawana here mukana zvichida pamwe kuhope ikoko wekumubvunza kuti kwezvi zvauri kuita uri kuzviitire? Ndakazongokatika ndichitoti hakuna zvakadaro nezita rake. Saka achitoseka kuti hazvimboti hazviperi. Mukuda kuzviisa kuna ani kana zvobva pamunhu.
komukana zvichida pamwe kumubvunza kuti zvimbori zvii zvandinonzwa zvichifamba kana kuti zvichindicheka cheka. Papa pana nyanda naizvozvinzana naizvo ndakangoti hazviite Mr. Rajesh nekuti zvinipewa. Saka mama tida kutarisa matidambudziko rakatanga kubva 2022 nguva zvichida pamwe yamunorara mungati yakareba sei? Kurara chaiko ndicharara 30 minutes ndatorara. Muti ndichibva wakusvingitwa kupiko mwiri kana wazviita se muchive chaitsinori kuti zvinhu zviri kufamba zvichikuruma uchiurayiwa hazviiti. Nguva yengori kutogara zvina kuzorwadza here futi kugara kwachona nekuti kusika kwakaita Mwari kuti tikambogara wombofamba famba asi nguva yekurara unotoda nguva yako yakakwana kuita sei kurara. Hamuzorwadziwe here nekugara makagara? unotorwadziwa kutonzwa mabaya kutogara kwacho mutinge uchitozosunga pamwe ndotonamata ndakamira ndotorara ichinamata kufukumisa. Zvakaoma sei mama kurarama usiri kuwana nguva yakakwana yekuzorora uyezve uine zvinhu zviri kukushungurudza zvausiri kuziva kuti zvinhu izvi zvii uye panyama yangu zviri kudei? Zvakaoma sei upenyu hwakadaro? Unoreva ndosaka manzwa ndati kune zvakarema zvichirwadza ndizvozvo nokuti unenge usitorina kana pisi. Ndoziva kuti semunhu wechikadzi mama mune muchida kumhanya-mhanyawo pamusha penyu muchibata chino nechicho chino nechicho zvichida pamwe kutoti muchengete mhuri yamunenge muinayo. Zvinhu zviri kuitika izvi zviri kukukanganisai sei pakuita mabasa mune muchida kuzviitirawo semunhu wechikadzi? Zvinhu izvozvo zvakatondidzosera mumashure nekuti ndaizviitira ndichitoitawo wangu kuti ndinorima ndichitonotengesawo madzihoko ndichiwana chibage ndichitotengesawo ndichiwana mari yekuraramisa mhuri yangu yekuti tibatsirane nababa. Saka zvekuti kubva pachangowo dambudziko musikana wangu akanyora haana kuzvizoindira akabva abuda ipapo akanyora 2022 kusvika nanhasi ndiye wandinaye pa baba vanorara kubasa ndingori nemusikana iye zvekuti kana mwana matambudziko acho aakasangana nawo haana tsira nawo. Toda kunzwisisa mama ndanzwa muchiti kubva zvanyora A-level mati 2022 haana kuzokwanisa kuenderera mberi nechikoro. Dambudziko rakanga riri rekuti izvo urwere here hwakanga hwauya mumba kana kuti sekutanga kwangoita dambudziko makanga musisiri kukwanisawo futi kuramba muchishanda zvaita kuti akwanise kuramba achienda kuchikoro? Chakamumisa chikoro chi urwere here kana kuti yakanga yava nyaya yekuti paya pamaisingbobata muchibatanidza nababa muchimuendesa kuchikoro imimi makanga musisiri kukwanisa kuzadzisa zvamaimboita pamaisangana pakati nababa? Zvinhu zvacho zvanga zvaakuti mune mberi ndichifamba ndichibvisa mari saka kuti muzoona mari yekuti mwana aenda kuchikoro chakabva zvariwa
ndanzwa kuti muchiti pane nguva yamakambobva Pamba mukaenda somewhere. Dambudziko iri pane chakachinja here kana kuti zvinhu izvi zvakambomira here kuuya panguva yamanga musiri pamusha? Ndisiri Pamba zvaiteera. Zvaiteera ikoko zvichingoita the same zvazvinoita kuno kuti munenge muchichekwa muchinzwa muchifambwa. Kusvika tatoona kuti chandinobvira Pamba hapana. Ndakamboenda kuGogo asi kuGogo ndakaenda naiti ndichitozvifambira ndisina chandinonzwa asi kungosvika panzvimbo. Ndakaenda kuGogo musi wa 22 December 2022. KuGogo ndakanodzoka musi wa5 February 2023. Tobva tuchi February, March, April ndo pakatanga dambudziko riya ndo parakasumuka zvimwe pawo. Kusvika kuti tigare zvanga zvaakunetsa. Kusvika tazobva takauya kuno 2023 musi wa31 July. Takambotanga tichirolodza padzimba dziri pamusoro apo pano pasina imba. Kusvika takati ndisofuma yekuti yataive nayo zvasiwanika vakati imba tavakaimba handimukona kuti yakatogumira mudzimba. Tikati hatichimunokaimba nekuti zvinhu zvakarema kuti tiri kutadza kuendesa mwana wekuru mari irindi zvine zvinhu zvaakurema handitogamba kuno. Kusvika takauya pano takauya musi wa5 April 2024. Kusvikawo dambudziko rakaramba richingoenderera kusvika ndazotora nhamba kuti ndangoti kumashure kwese ndakambofonera mumwe akati chandinogona kupai nhamba dzavabatsiri kana musina mari ipapa handizopakona asi dai kunga kuri kunzi mwana imari ndaingokupai nhamba dzavabatsiri muenda kuvabatsiri kwakatombondipa nhamba asi mari yacho kuvabatsiri hai ndakanga ndisingaikuti. Kusvika ndakazofunga zvekutora nhamba dzamapupu paStar FM pandakadziwana. Ndakangoti ndidziwana ndakabva ndatomufonera usiku. Ndakatongofonawo ndichita vanongoita pamwe hapana chinoita sechirungu. Kingston ndakamufonera usiku kusini kwatakafundifunga kuti chinofamba sei. Akazokundikana zvake musi uya akati ndashaya mota ndobva achizofona kuna baba. Ndakatofonera baba vakatozongozwa akufonderwa namaposi vabva kubasa kusina kuti chingaona nesi munenge muri Pamba zvaii nokuti ndaanga ndamutaurira vanoshanda usiku ndobva vataurira kusvika akasvikawo pano akasanganawo nacho achibva aona dambudziko rakarema akati tichabatsirana. Kusvika akambondifonerawo achindiisa kumapasta kubva azofona musi wechina last week zve last week akafona china last week achiti ndoda kuti niende kubhirinji musi wechitatu
akafuna chipira chinoita uende kubhizinesi chitatu pane kwandinoda kuti mubatsirwe kusvika chitatu chechi takanosangana naye iki aliise marumbati vachisiya muoko marumbati iye achiti ndine kwandiri kumai kusvika Gugushumba vakatigamuchira vakati ndoibatsira mafuri nokuti kubva 2022 kusvika painhasi kureva kuti pfuma havana dai vainayo dambudziko rakaita sei rakapera saka Gugushumba vakatanga kuita sei ndibatsira chitatu icho tukadasimba mukuisa asi utonori kana wachibva ikoko mhempeni asi ndinoona sekunge chinhu zvakaremera papi pano asi muchitarisawo nepamaisimbofamba nepakubatsirwa kwamakuitwa naGugushumba pane musiyano uripo? Ndingangoti inini kwandaifamba handingati vamwe vanga vasingagoni asi dambudziko riripo ndiro rekuti unogona kubvawo kwawakarohwa nemhepo nekutozwa kuti zvinezvi ndiri right asi paunozwa unosvika pambari ukarara utoona kuti zvinhu ziya zvakarema futi pakati saka ndichiziva kuti panofamba ndo pane dambudziko kana kuti munhu ari kuramba achiita sei achitutira handichazviziva izvozvo. aiwa toti hatingati havagoni asi toti panguva yacho vaisesekedzawo kusvika pavanokwanisa. Mama ndichitarisa saka iko zvino ndanzwa muchitsanangura kuti muri kubatsirwa naGugushumba ende muri kutarisira futi kuti pamazuva ari kutera pamwe nemuchienda muchinovaona. Pane shanduko here kubva nguva yamanga musati maenda kwaGugushumba nepamakudzokera apa hongu tingava tichine zvimwe zvinhu tichino nechino asi muri kuona here shanduko? Chiedza chiripo chiedza chiripo ndinotarisira kuti pamugore rinobvure kuyambutswa kwangu ndimbotaura nababa tinzotiwo vanotiwo nekuda kwedambudziko ndinogoda kuti hangu vaimambirire zvinhu izvo handakwanisa kutsamangura zviri munyama mavo inoda muzvavo mukazhinji zvacho ndiri kubasa zvavo ndizvozvo but still ndichiringoona kuti panopamba hamba pandine zvakarema kuti unoona izvozvo izvi I think ndakatobhoudza kuti mune dzimwe nguva kuti unongoerekana unongoona zvinhu zvausingazwisisi zvabva kuti zvafanana nepanapa especially area unoona pamwe paine chinhu chinenge chiripo kuti izi mangona makatogara kudai kuchoka maona chiri uchizwa kuti chabva kukuchauya nani ende nzvimbo ine hakuna zvinhu zvakadaro saka hayo izvozvo zvinotondisa kuti unotadza kuti ungozvinzwisisa kuti chii chiri kuitika. Rege ndikudzorerewo kumashure emimi muchitarisawo kubva pakatanga dambudziko zvakanyatsotangawo sei maonero enyu imi? Matangira zvakaita matangira zvakaita ndiyo nditaura kuti zvakatanga tichigara kuKambosuma kwandaigara inini ndaigara pabasa matangira akatanga kungochekwa ndovainyanya kuchekwa nezvo kuchekwa nezvinhu zvatisingaoni hanyinochekwa kusvika kutanga kubuda vakachitaura
zvimwe zvaitaura kudare ingoti tatuma tabva kumasvingo tatuma tikuda nyama nhasi uno chaiyo haufaniri kuedza kufanira kuedzerwa makumusha zvimwe ndo zvaitaura saka takaramba tichingotambudzika kusvika takuita upenyu hwekuti tatangorara takagara tichivachikitedza kuti vamwe mamuzi mumweda anogona kungohiwa takarara upenyu hwaanga takurarama vakazotisvitsa kuti titize totozotiza vanzviko beta tiende tinotambura tiri kumberi but takuno kwacho futi tikuona kuzorora hapana because iyo pachezvavo anga vachingochema chema nenyaya kuti ndiri kutemwa ndakufamba nezvaiwo ega ndo vanosvona isandizvona but still zviri kuafekta vamwe because iyo nguva yavanomuka vaitogara munhu wese imwana mwana wangu anga akatomuka ndanzwa muchiti pane mhepo inobuda ichitaura inenge ichitaura yakagara pavari futi yaitobuda ichitaura pavari yaiti chi yaitotaura izvozvo zvekuti yaitaura zvekuti tikuda nyama munomumba kuno ndozvayaitaura yaitaura tikuda nyama vaedzwa tikufanira zvaratumwa tidzokere tisina izvozvo ndanzwa muchiti zvaibva zvatotaura kuti tatumwa kubva kumasvingo kumasvingo uku ndokwavanobva here mama kana kuti kwete vanobva kumasvingo vanobva kunonzi kuBeatrice kuringa ndokumusha kwavo inyanya ndobva pasaka ndokwatandi hatina hama dziri musvingo izvozvo saka toti pane roraiti vanhu vamunga zvingada kuti pamwe pane vanhu vanonge vachibva ikoko vamunogona kuti tinenge takambonetsana tikataudzana kana kuti aiwa zvinhu zvataifungira infact tingade kutsvaga zvinhu zvakawanda but infact zvinhu izvi masikezi zvore kufamba zvinore zvaitotaura nemasiki tingataure nemasita uchitsongoona kuti dambudziko iri riri kubva ndochomwe achatozvitaridza vanotozvitaridza vaitozvoti unototsvaga zvekubva kuti maitiro aita munhu asiraurwara nevaariwe zvakatosiyana baba ndimi munenge muina mama pazvinenge zvichiitika vachichekwa vaita zvinenge zvichimbonyatsofamba sei ndingakoti mazuva anaya vachachekwa dambudziko ravatairiwo ndiri kufamba kwezvinhu izvo zvavanhu zvinoya zvichiwa mhara ndopane paane dambudziko ravo but pavaichekwa pacho mfiti waitoridza nyama ndachivazototanga taisatozvinzwisisa kuti zvinizvi but waitozotokatarisa zvichiona kuti munhu akatobharwa chekwa kana musana kuti pahembe dzine zina kuchekwa zvisina kudii sezvo zvanimogona kutarisa vanenge vaitwa chinji vanenge vaitawa nezvo zvipfepo kudai vangenda pakana zvine zviri pahembe zviri pai ndo upenyu hwavo saka muri kutozvinzwa izvezvi mama utaura kwatiri nezvinenge zvitoripo ndingakuti kubva zvandatanga kuenda kofumba izvo zvinenguva yekuti zvinenge zvakangoti nemuviri kwati zvisingaite zvisingafambi pane izvo zvandati mangwana ndiri kuendako gogona kuti ndaikoko kudzoka pasina chiri kuita asi kutozwa pandindiri zvandakatakurana nazo ati zvinhu izvi ndakonamurangwara apeno ukaenda kambiri musi unoenda unobatsirwa unoenda zvinogona kuchanda kana 2-3 days unongona ndizora kutakazva mutu uraripi vanochinja mishonga zvaidaseka ndongona kuti vamwe zvakanga mazuvano mune vanobatsira umo vanoita iya vanoti go back to sender chichi vakambozviedza here kana vakazviedza pane zvakambochinja here pana mama vanotiita nosvita but hatisatambudzana nevanhu vakadaro hatisatambudzana
dambudziko redu rari rekuti tikaenda kune vanoshandira vanoziva kuti unenge uchinzomba mari Jesus. challenge yacho yange ichizomuitei mari Jesus. nokuti mukaenda ikoko munonzi mari yakati Pataenda vachiudzwa mazuva kureva kuti hauchatokukwanisa kuita sei Kubatsira. kudzokera usina mari udzwa mari yakawandisa zvokuti vataura ne musina mutone dambudziko rinenge mabva kure tizi vafunga kuti ungodzoka futi unotoshaya nazo. pamunonzi toda 400 jiri hapana saka kuti nditi kana kuti vanhu vechiwana pana akambonyatsoita zvekunyatsoita tingaimbi asi kuti vanonamatiiva nokuti ndivanenge vachikuti vandipe 120 tosvikisa asi utoona futi kuti 120 ya20 chabuda hapana Jesus. svika mapera mari takapinda nemuchikwereti munhu hatarisireka kuti tanda kupai mari yangu mune dambudziko chirigai kundipa anenge achitoda kuti mari yake saka kureva kuti hapana kwamunoenda muiti mukaona pamati maenda mamunonzika kuti pe 100 dollars unenge wati munjepo uchipa muzvinopera wakuchitombotanga wadzosera uyu mari yake asi wakatogara kuti chaenda zoona kuti zvindega chaizvo zviporesa chaikwanji kunzi regai ndimbozama ndakambotsvaga CCTV asi ndakatadza kuvabata kusvika ndazofonereya ndiri kutaurira kuti ndakamufonera last year ndichibva ndamufonera futi gore rinei kuti kocherechirudhi havana kuzondibata akambonditi ndosvika ikoko ndobvazo nditi tashaiji tashayamuta saka ndivana kuti pandati kune mwana musikana imbotora nhamba dzatizomapupa tobva achitoo takangoti achipedza kutaura pachii ndibvandamufuniro ndikati ndaitoo dambudziko akati unogara kupi tobva ndamutaurira kanzi mangwanani foni yenyu igari mumoto haana munhu nekubva angosvikawo pano Ndibvunza baba baba ndanzwa muchiti izvo mhepo iyi inototaura kuti ndini mingi zvichida pamwana vanenge vatori vanhu vekutoziva makambobvunza here mhepo iyi painenge ichiri kutaura iri pamusoro pamama kuti asi isusu chaizvo chatakakutadzira chii uye kana makamboibvunza inopindura ichiti ibvunza ndaimbozama kuvaibvunza kuti ndikada kurangarira vaibuda vanhu vanokwana kutaura vatatu anduzi vaibuda vandakaziva vatoriveukama zvavo vamwe vacho vatowa kunetuwa saka kubvunza kwaikwaiva kuti vaidonori kuti ukada kubvunzisizvo ndokuudza kuti tinozonyarira kuti harisandezvonizve zvekutaurire mari kuti ndini saka zvonzvaya neinformation zvaigona kuholda ndiri kunzwa mama vachitsanangura vachiti muri kushanda usiku saka mama vari kusarana nemusikana here kana ane mwana wavo musikana anombokutarita anotogara ndoanosarana ndoatorana kuti ndikatotenda nyaya wese zvatotireruke kare nyaya zvazongoita zvekuti mamwaisire munhu zvisingai azoreka ive munhu waanenge zvatorema kada imba ise vanhu vanyaro aitika maminimini mamwe akaoma kuti vandiyakadzimana ndatozotoitizwa idzimwanawasikuru ndaigara achiona zvaiitika wakuita upenyu kutanga kurara svimura maakumbuka akagekwa musoro
zvanga paitika zvinhu zvakawanda asi ukabaya nekubaya chona zvokuti muchiugari vamwe makarara kudai umwe agona kuona umwe ari kutodhonzwa nezvo zvamusi kuona kudhoko makagara kudai saka ndizvasi titori kupi kwedu zvokuti unotadza kuzvinhu zvekuti inene mafungiro angu dai zvaiita kuti vanhu ivavo mazoti vanotibatsira vamboitawo vamwe vanoita vachimbosvika panzvimbo zvinenge zvakanaka zvinogona kunge vamwe unogona kubva wobva uri uchisvika zvimweni vanhu zvinenge zviriko pano izvi ndinoronge zvinenge zvipanga zvinogona kutanhaura zvakawanda. Asi makamboedzawo here zvichida pamwe mamaifamba kuti chimbosvika ipamba muone kuti hamuna zvamunokwanisa kuita kana kutoti ufanike sekubatsirwa kwamakutowana kukushumba makambovakumbira mukana imwe mama apedza kufamba ndakapedza ndivamwe tichitaura navo vamwe ndivo vanokuudza kuti shamwari ndipe mari yapasina mari handitsi vamwe vacho vaigona kuudza kumba kwenyu kune zvidhoko but inini handisvikiko ndipe chiko mari zaidi iniwo zvonoti nekurebesa kwamwe waita dambudziko redu ndakadzidza zvakawanda kuti vanhu vari ivhobvunzo kuti munhu anotarisa kuti dambudziko razodarika daro kuti unokubatsira vanhu vanoti ndozvozvaya anobhadhara anga achingoda mari ndani yotovapura kuna sinonesa ndakadzidza zvakawanda ndizvozvo ndanzwa muchiti zvinhu izvi zvitori nesimba rekutonza munhu kureva kuti zvitori zvinhu kana kuti zvimombe kana kuti kana zvaakuzhuva munhu zvinhu zvaitika zvokuti unotodza kuzvinzwisisa ina ndikudza tine munhu zikuronga yangari adwakaisabonyoza uye mamusakundegara kadzimara kaonekada sekuru ndazvitadza kamukamwa musika kaingoginwa vamwe achirara vagara maona marama ine wandairara muhani kumuenda munhu akuna munhu aiti unonurara wega kune fudo ndizvozvo zvaigona kungobayiwa uriko vanhu vairara vari muhani ndomuna ati yanga asana basi nomusi wazomuka musoro usina mudhudzi omusoanaa sinandindairiazi aenda atsikirifaiva ndopakatanga unogara mukugara mugara manje akatozosaka nafunetsaona atanga kubirwawo nembava ione akatozvidzoka ta dambudziko iri kureva kuti hongu rakanyanyira kuna mama asi vamwe vese futi vane zvimwewo zvavaitosanganawo nazvo ndikati takatombosara takafika isu tine zvimwe zvatakataka kutonzwawo mumiri medu ndakunzwawo izvi kunanairwa zvimwe zvinhu zvatakataka but isu zvedu izvi hada hazvina kuzonyanya fanike zvivava zviri wese bcause ndo yainge iri tageti ndomwe ndo yairoda kuzhiva vachiva zvakanga ari tageti omwe ndichiri kundinetsa ndechekuti sekutsanangura wamuri kuita zvinhu zvaitawo kuti zviri kuda nyama why zvakachuza mama zvakaregere kuenda kumwewo nemba andambotaura kuti pane mweya wangu achitsaura ndizvozvo pangobuda mweya kutaura kuti izvo isusu chichita tichida tatichida kuti mufito wanenge wakatotaura pakarudzizvo hanzi isusu zvauri kuita vana ava hanzi isusu tanga tichidya wana saka zvakanga tichidya wana juti ranga rava kumwana wangu kuti afe saka inini mwana wangu haafaniri kufa because ndiye ari kundicheketa ari kundichengeta iyeyo mutoko inyaya yekuti munogara nzvimbo muchishayana mutupu ndo zvinenge zvakaitika ivavo kuti nenyingo munogara paukama ndokone chini inenge yakamashandira zvinenge zvakaitika saka munotorwa kurova mukurutswani ndizvo zvine mangu kutsana kuti mofu mukoma ndizvozvo takatozodzidza zviri denjerasi panzvimbo
ndoziva kuti iko zvinezvi mutori pakati pekubatsirwa nagogoshumba pane zvimwe zvamungada kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe, nekuti pamwe ndainga ndichakubvunzai kuti munoda kutsvaga rubatsiro kupi, but since mune kwamuri kutombowana rubatsiro, hamuna here zvimwe zvamunoti dai mhuri yeZimbabwe yatibatsira nezvakati nezvakati nezvakati? Kubatsirwa nazvo zvakati wandei, asi dambudziko hombe nanga ndichishuvira rero urwere ratishungurudza kuti ndikukunyapirai ende two life ene izvonga mutizoto urwere huchasvika kupi kuti itambudziko tabhatirira nyaturama ndotombota asi ndirikezi kozwana life yangu yacho haisiri iri kurarama wamwana kuti ndiwe ungozwera mangwana kwaedza mukuti asi muna zvinokutumai zvega kuzomurwara munengita mwinjirora mwe munhu ari mukutorara vanhu vakagara asi ndiwe kurara atina kugara saka piece of mind yacho ndoinenge ndichitoshuvirawo kuti zvinhu zviitwe restored zvidzokere panzvimbo patanga tichirarama tiri. Ndovenge rishuvira yangu tu life yemwana chaichaiyo handimutaura yakatavita aifanira kunge vamwe atori kubhizi vamwe autopedza and even mari dzavo dzake level yahanotozonyatsobuda zvakanaka ndafinonga ndinozwa kuti ndezvimwe zvinhu chitrite mukona takazongouya zverere handomurira ngoera kugara mumbani makoza pakaipa tangoti chero takaita hedu yenga yekuti hatinaine. Ndikutoona izvezvi patinotaura kuti imimi pamakatogara muri kukundwa nehope apa muri kushanda futi panight, hazvisi kukuvhiringidzai manje basa? Ndagara ndakarogara nekuafekta kushinga because nguva zhinji kuti ndokunenge ndichizorora handitozorora ndatofunga kuti ukambonga kuti pamwe wazwa kuti mwakati wamboenda uchinodzoka nguva zhinji ndekufamba matizongoperera mumabhazi ezvo ningoti pamwe utsvaga kwekurarama nini saka zvimwe zvacho ndakatombotsvaga kuti ndakatombotengesa ivhindi mombe ndichifuka pamwe zvichaishira dzibori mombe tonini amwari towesalera mwatonaimuherero wapera nini kusvika ndakurarama muzvipereti ndamurarama mombe ndizvo mutoziva mangwana manje mati tangotenda mwari vakatirwira dambudziko ranga riri hombe tisengera hatina chatinoziva kana chokuti raikwanisa kuzvidhifenda mwari akamira nesusu ngokuti chiri kurwadziwa zvodiwe tiwapenyu handaifunga kuti pamwe tichabva kwataigara uko tiri wapenyu ende takakwana zvakaoma. Rekei ndambokupai mukana wekukumbira zvichida kuna nayo gogoshumba kuti dai zvagoneka vasvitsawo tsoka dzavo mukati memusha zvichida pamwe vanogona kuzvitakanura zviri kutambudza mama, kana kuti mubva mangoshandisa kuti mukana iwoyo sezvo muri dambudziko harisati ranyatsoperesesa, zvichida pane vamwe vari kutokuona izvezvi vanogona kungouya kutoita kuti dambudziko ribaradi raganuka. Ameno kana muine mashoko ndingati gogo vati vakundikana vasati chiri process muchipatara chaivo unotoziva kuti unodangana nefesi tichiri kutorapa ndokudza kuti tichiri kachitori kechitu izi tichiri kumawambo saka chikumbiro chedu ndichocho zvechokwadi taikumbira kuti kana zvibvira vasviki vatibatsirwa kana ivhini ruzhinji rweZimbabwe havaine vanokwanisawo varamba vachipindira kwezi vofika vaitine pavanogonawo napo kuti upenyu hwedu hunge hunodzoredzwawo panzvimbo tiraramawo sevamwe vanhu tichanga chiri chishuwiro changu kuti nyika yainzwa kuchema kwedu kwatabva kure kwatambura hapaine nzidza mwari anokwanisawo tasunungura mai vatambura hatidi kunyepera nesu vacho zvatafitawo ndoda kuramba kwenyu husiri kuti nguva zhinji yokuti unofanira wakarara
tinozona kana kurara 2-3 hours. Zvinakidza. Aiwa, tinotenda baba. Ndine rurembo rwekuti chikumbiro kunako kushumba chida pamwe nevamwe vese vanokwanisa kubatsira vazvinzwa, uye kana paine vane chavanokwanisa kuita vachazama nepavanogona kuti vange vachikukutai padambudziko iri richinge richinoganuka. Tenda maita vamweni kuti sika kunzwawo kushiyawo zvotambudza vanhu pano pamusha wakanga kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Aiwa, tinotenda tikumbirirawo nyika kuti ari kutsva kuda kusunungurwa. Aiwa, tinotenda. Mhuri yeZimbabwe ndinovimba manzwa nhau iri kusangana nemhuri yatashanyira kuno kunonzi kuPark Ridge kana kuti kukwadzana extension uko. Tine mhuri yatasangana nayo baba naamai hatiwagoni. Vane dambudziko ravari kusangana naro rekuti pane zvinhu zvavasingaoni zvinouya zvichicheka-cheka amai, uyezve amai vanenge vachinzwa sevanofambwa. Vane mamwe matambudziko avatsanangura avati ari kusangana nemhuri anosanganisira even kutozvuviwa kana vari mukati memba, asi zvinhu izvi havaoni kuti zviri kubva kupi uye zvinodei. Vatsanangura ivo vakati pane nguva yekuti mhepo inouya ichitaura iri pamusoro paamai hatiwagoni, ichitaura kuti tiri kuda nyama, hamusvike makuseni nekuti nyama iyi tiri kutoida izvezvi kumasvingo. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune vanogona kuti batsira kuti dambudziko iri riganuke, rezvinhu zvatisingaoni zvinouya zvichinanaira amai zvichivacheka-cheka. Kana paine anokwanisa kuoneka mumba chaimo mazvongoerekana zvaano. Ndinofunga muri kunzwa vari kutsanangura kuti zvimwe tinotombozviona mukati memba. Kana paine anokwanisa kuti dambudziko iri riganuke, kana kuti anokwanisa kuti zvinhu izvi zvidzokere kwazviri kubva, vanga vari kukumbira rubatsiro kwamuri mhuri yeZimbabwe. Kune vanoita zvechitendero, vanoita zvechivanhu, nevese vanofunga kuti vane simba rinopedza dambudziko iri. Mhuri yachema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti tibatsireiwo, tatenderera kumativi mana enyika tichitsvaga rubatsiro. Kana iri ndarama yapera tichifamba tichifunga kuti zvichida dambudziko rinoganuka, kana dziri mombe tapedza nekutengesa, kuri kungotsvaga kuti dambudziko iri ringe riri rinopera. Nguva yavo yekurara sekutsanangura kwavari kuita kuti hatina nguva yekurara nekuti zvinhu izvi ndipo pazvinonyanya. Kana tichinge tatorara 30 minutes tinenge tarara chaizvo. Ndiri kuno kuPark Ridge kukwadzana extension. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndakamirira ZimNewsBeat TV. Ndinoti chisarai. Thank you for tuning into ZimNewsBeat TV.